Rokuspy on me, yokuspy on me, ndokubasa ratinokuona. Foni phone number yacho tinotoiziva. Manjoro kamubvunza nyaya yakakuudza kuti mama vakandibvunza kuti, "Manjoro, une foni yaunayo?" Saka this is not new, but because Manjoro aenda, wasimudzira kuti nyaya yacho. Uri kudai kwandiri naiwe, uri kude chii? Murombo, uri kuda chii kwandiri? Pamusoro, Your Excellence. Ndati murombo, uri kuda chii kwandiri? Just tell me what you want from me, because ndikafa ndiwe, nokuti you don't spy on me. Ndati ofisi wangu bvatakari ndandichiza zvamamuchiita. Saka ndakakwawakaya nabrigadier, ndakataura kuti iwewe kuofisi mangu iwewe, this is the first time, but it's been here for a long time. Ndakatosenda message kutaura kuti zvawanga uchiita ndandichizviziva. Manjoro ndoamandishandisa achikufonirai mapictures andiri kuita muchi ndakafonika. Ndichakupa namba yacho, phone number, ndingakupa namba yacho uone kuti ndozviziva. For a long time ndakanyarara, almost a year ndakanyarara. Then nezuro matora Manjoro, wakuti Manjoro achipa munhu wefoni kuti yebasa nhaiwe. Saka uya spying on me, uda kungondiita sei? Ndiwe kuofisi kwako kana uchindipfuura, wondipfuura. Iye haisi kupera iyi. I'm coming to your office. For your information, chindi ndiite wailai paroad, ndiri kutobva kuBhuruwayo. Straight away I'm coming to your office. Uite zvauda kuita kwandiri. You can't deal with women like this. Ini ndinoda kuzvuzvurudza and iwe tichapedzerana, and I'm going to make a story about this. And nyaya yako yawaita iyi, ndikuya kuofisi kwako straight and ndikuya kuzogara muofisi mako. Kana ukasandipfuura, ndikuya kuzogara muofisi mako. Unodei kwandiri? What threat am I to who futi? What threat do I have yokuti varume vakuru munonembedzo zvinhingirikiri zvenyu musispy on a woman? I have my right. This is my life. Ndine my right as a woman and I have to defend myself kuvanhu vakafanana neni. Iwe unotemba nokuti une pfuti, saka ndiri kuya kuzondipfuura nepfuti yako iyoyo, ende ndichakuratidza kuti madzimai kana pana pamamuchisvika zvemamuchi. Ndandakakutaimira ivakomana imi, ndosaka muchii ndakati iwewe kupinda maofisi mangu, iwewe wanga uchiita avoida because unoziva kuti ndoziva tese. We come from a security background, wazvinzwa iwe? I'm coming to your office. I'm coming to your office. Ukasandiuraya, tinorumana muofisi imomo. Ndiri kukutaura kubhejera dai kutikanaaa. Ndinoda kukuratidza kuti uye mai, you can't play with my life like this. Uda kundiita sei iwewe? Uda kubva kwandiri? Une foni yekuspy? Uri kuzviudzani? Uri kuzvidii, muropo? Uri kuzvidii nini? I'm not a prostitute ka, wazvinzwa? Handisi hure inini waunoisira vanhu kuplanta vanhu. Handisi hure. Ndikuya kuofisi kwako straight away. Ndikuya kuofisi kwako. Ukasandipfuura, then hameno zvichaitwa sei. Ukasandipfuura, hameno zvichaitwa sei. Ndinokupedzerana newe iwewe neni tiri two wezi ndakubata. Pakanaka iyoyo. Unoita muhlanga kuti agare nerank yanayo iyaiya pasi. Inini kana ari Mnangagwa musiri kuda, ndiurayei, muurayei, musare inini, because unospy on a woman. Handitaure politics, handitaure zvekuarmy, handitaure zvechinji. Kungotamburawo zvangu nokutenderera navanhu vekuti zvandokuita basa rangu roro, but muri mukuru unoona energy yekuteverera my life. Nhasi ko ndikafa nhaiwe? Ko ndikafa nhasi nemumwe mufiro, iwe wamboita izvo, unosara here? Nhasi ndikafa nomumwe mufiro, iwe waita izvo, ndazokubata inoti mamanyanya kubva pakapinda he nekubva pakauya vakomana. Do you know kuti vaamushanda naManjoro? Inini I will tell you this now. Nenhamba yacho ndinayo, mfungi, nenhamba yamamuchishandisa ndinayo, ende ndakaibatisa. Ndinoda kuti ndakatoprintisa zvimwe zvamamuchitaura naManjoro. Ndosaka ndakakuti iwewe nemofisi mangu ndakatoprinta zvanga zviri pafoni yenyu. Ndefoni yawakupa Muhlanga. Muhlanga post iri pasi pasi kuti achipi wamutomuta kuti ndo apa nzvimbo iyoyo. Wanzwa kuti ndinomuda, and wanzwa kuti rank iyoyo ndinotabva muofisi mangu herewe? Inda kunditarisira pasi like that. Handisi mwana mudiki maningi, not maningi ningi. I'm a trained somebody. Tese tine security background. Iwewe neyako, ine yangu iyi. Ndinoda kupedzerana newe. Ndiri kuya straight kuofisi kwako. Ndaajena meeting yandandichiita, ita meeting yandandichiita, ndakurumidza kupedza. Ndiri muroad kuringa iwewe. I'm coming to your office. Ukasandipfuura nhasi, panoita noise. Unondispy naye, unodei nhai iwe? Iwe murume iwe, Wechirume iwe chine face yakashata. Unondispy, unodei? Unodei kwandiri? Fighting with a woman. Haunyare here iwe? Iwe haunyare here iwe? Kurwa nemunhukadzi haunyare here iwe? Uri kutsvaga Mnangagwa chete through me. Muri kutsvaga president through me. Haunyare here iwe? Ko ndiri Mnangagwa here ini? Atonzwa Mashonaland Central mude ndinezanangura kumusha kwangu. But uri kutsvaga president through my phone, through kunditracka inini. Uri kuda chii, murombo, kwandiri? Uri kuda chii, murombo? Ndati uri kudei kwandiri? Wozi nditakozonitaura in my face. Uri kuda chii iwe, murombo, kwandiri? Munondipawo nguva yekutaura here, Your Excellence? Get away! Nondipa nguva yekutaura pawakanga uchifona nezvo uchibvunza nyaya yemafoni? Wakandifonera ukataura ndo zvawakutaura. Uda mukana wechii? Zvawakakuona nezuro kuna Muhlanga, wakanga wandibvunzawo here kuti ndakufonera Muhlanga inini? Wakanga wandibvunzawo? Wakandibvunza? Ndati zvawakafonera Muhlanga nenyaya yefoni iyoyo nekuzomupa post kuti agare muofisi mangu, wakandibvunzawo here? Wakandipawo here mukana semukana wawakuda nhasi? Wakandipawo here mukana wekudhisaidha kuti okay, foni ngaiuye iyoyo plus Muhlanga, yes, it's okay, ngaapinde panzvimbo pacho ipapo? Wakandibvunzawo here? Wakandibvunza? Ndikuya kuofisi kwako. Wakapusa, wakapusa. Munhukadzi asi wakumbotamba naye anokufumura. Wakapusa iwewe. Ndati wakapusa, ndati wakapusa. Handiri wedoro, shamwari, ende handisi hure, shamwari. Ndinoda kupedzerana newe apa. Handisi kupedzerana newe nechiposi chako, but iwe nenyama yako ndeyandiri kuda. Handisi kupedzerana nechiposi chako, handina basa nacho icho. Ndiri kuzopedzerana newe, murume nemunhukadzi, munhurume nemunhukadzi ndeyandiri kuvinga kuti wandijeerera. Ndeyandiri kuda kuita mati kuti kuda kundiuraya. Da kundiurayire iwe? Where are you spying on me? Kutobvunza kuti maapapi? Uri kudei, murombo? Uri kudeiko, murombo? Uri kumbodeiko kwandiri naiwe? Ndavhunduka nazveini. I'm just a woman, a mere woman. I'm just a grand ambuya, mbuya, grand grand mbuyawo zvavo. Ndoni vanhu vakuru vakadaro nemanyembe enyu ayo muchindispy on me. Chokwadi, endai munopfura vaMnangagwa vacho. Ini ndokumbira ruregerero, musandipfura, ndina vana. Pfurai Mnangagwa wacho, nokuti nyaya dzacho ndizandikutoziva kuti ndodzamuri kuita imana murombo imi. Imi mana murombo, ndo nyaya dzamuri kuita. Endai munomupfuura mhanini. Ko muda kupfuura indaita seko? Ini makundiurayirei? Ndiri threat yenyu pakudiko inini, murombo? I don't know your wife. Handina chandinoita. Hapana kana pawakambonzwa ndakakuitira chii. Ndikaposi pako.